Madoka Chirema Biangu ndabenuka nonhaudzo manhokodzo zuva rogumi mwedzi uno waZvita. Nyasi ndipo pari kupera kurangaridziwa kwamazuva 16 ayo tinoti pasino mhirizhonga kuwana mai, pasino kukubana nowanhukadzi. Nyasi pokare pasi rese izuva rinozikana nezita rekuti pachirungu Human Rights Day. Vanhu vanenge vari kurangaridzana pamusoro pekodzero dzevanhu. Dai munyika medu muno dzikaramba dzichindoita zvokuti dzisimudziwe kodzero dzedudzo. Munhau dzanyasi, mutungamiri webazi rinowisa uori reZimbabwe Anti-Corruption Commission abuda pachena achireketa kuti kunyangwe noana mutongi womumatare odzimhosva warimowo muhori, asi chaaribe kuita kunji kutinyepa kuti achagodini kuti azvipedze, nekuti kureketa kuno atori nonyaya hopo dzakatomumirira idzo ari kungonzvenga hache kunge ambuya waringana nomukwambo. Mapurisa anomisa mhirizhonga anobvunga mbopoto nyasi anga akaita kuti svarara mubudiriro umo manga muina wachamisana wamafume. Kwai mapurisa aya aendesiwa ikweyo pariba ari kuziva kuti vaenda koitei. Wachamisana wamafume wangu wari kumaira vanhu vakapwanyiwa dzimba dzavo nokanzuro yeguta roHarare. Idi zvinotorwadza, hino kuti zvichaperawo sei zvakadari izvi. Boka rinomirira wanamukoti munyika rareketa kuti nyasi zvakaitiwa nehurumende kumanikidza wanamukoti kuti vakumbire ruregerero pamusoro pekuhwira kodzero dzavo zviripopa pamutemo. Watiwo zvirozvi zvinoita kuti wanamukoti wandoende kubasa waribe chido kana mufaro unenge wakaderera kuita semvura yomunanyadire yapwa. Izvi zvinhu zvinotorwadza nokuti wanamukoti wedu tinoda kuti varambe vachishanda vachiita basa ravo nomazvo nomufaro, ndiko kuti nyika igopona. Kuno mumwe muchuchisi wehurumende uyo anga akapinda kukukwidza musarudzo dzobato roZANU-PF dzanga dziri manyongori. Kwai kuGweru ndiko anga ari achibva atopinda mudunhu ravo rokuGweruro kuti aite ndiye munyori anoringa nezvobumbiro romutemo. Kwai iye munyori pariba agoziva kuti angasiya basa chere kuti azoenda kuita izvi nekuti zviripo bapa mutemo webumbiro romutemo wenyika rinorambidza vanhu vanoshanda kumatare kuti vaite zvomapato nyika. Munhu uyu kwai anonzi Namatirai Chiepere. Tichagokunyepai kuti taboya zvimwe. Nyasi Mary Mubaiwa aendesiwa kudare rodzimhosva apo mutongi anga mutizvoni auye amboita kuninginidza maronda acheyo. Kwai maronda acheyo ari kuda kutoti aende korapiwa kuSouth Africa, saka ari kukumbira kuti apuwe pasipoti yache, asi mutongiyo abva andoti mutongo wache panyaya iyi uchazouya heno kuti idini. Idi kana chinokuda chakuramba, aiwa paribe chinotekaira. Guta roBulawayo rine chirongwa chakanaka fani chokuti vanhu vese vagoita zvinhu zvavo zvizikanwe zviri pamakombiyuta. Izvi kwai zviri kuitiwa kune vanhu vese vanenge vachida kurapiwa mune inotenziwa pachirungu kuti e-health. Tinoramba tichivatenda, asi kwai iri kuseenza kureketa kuno nokuda kwokuti pane zvizhinji zvakaitika apawo vanoiseenzesa kumabasa kwavoko waribe kufundzisiwa kuti inonyatsoseenza sei. Tinoramba tichindotenda kuteedzera kwavo zviri kuitikawo muSouth Africa nokuti michina yamazuva ano iyi yakuda kuti irambe ichiseenzesiwa. Idi nyasi kuno mufaro kumhuri dzevanhu vanosvika 300 nomubodzi waiseenzera kambani yondege dzonyika yoAir Zim avo vakange vambomisiwa basa. Kwai vanhu vava vakamisiwa basa muna 2015 kureketa kuno wanzi wabenuke pabasa nodare guruguru munyika. Tinoramba tichindotenda izvizvi nokuti wazhinji wakamisiwa mabasa makore 2015 yo vachindonzi imi mapiwa tsamba yomwedzi 3 kuti musiye basa. Titatamuke kuenda pasi rese.
kwai vanhu kubva kubritain vanenge vari kuda kutenderera kumaira nedzimwe nyika dzokumadokero kueurope ko kwai vachagomisiwa kutekairako. Izvi zviri kutera kubuda kwakaita britain muboka ronyika dzomueurope. Izvi zvaita kuburitsa vanhu chiri kumeso idi. Uganda kwai yagotiyo vanhu vokuchina vakubvumiwa kuti vagozvitengere vegani mishonga yokurwisa dzihwa mupengo. Kwai vanhu vokuchina vakaisa chikumbiro kuti vari kuda havo kugozvitengera vegani mishongayo, vakanzi vanokwanisa kuzviita. Kambani yondege yoEmirates kwai ichagopa vanhu vari kutekaira nayo kuenda kuDubai pokugara mahara, vanenge vachibhadhara matiketi embombera kwai vachagopuwa zuva ribodzi rokuti varare muhotera yoMarriott kuDubai ko. Izvi zviri kuitika kusvika muna kukadzi wegore rinouya. Toperera muGhana umo Nana Akufo-Addo ari kupembera chokuti pano nokuti akakunda umwe waairwisana naye Mahama, akamukunda nezvikamu 50 kubva muzana. Tiri pamufaro waAdda Akufo uyu, togumira pano mabiya angu, ndini wenyu Mhanduwe Vonhau.